Harangay. Shout out to the woman. Ini dodo tendo tens my koro. Ndaka ya pano ndi ndam zikoro kudona nyama. Ndaka gara pa tona kwa ndinda ndaka gara po. Pasa pa kadona nyama. Kasi zvozvo ndichadona. Ndaiwa ndisina ganda. Asi zvindanaro. Kasi zvinondave naro. I was not. Koro ndakaenda kuna Ishe ndikati Ishe ndiri kuzama kunganidzawo mari yekunoroora kwanati zvara. Ishe vakati hawo raiti mwanangu. Ndichaona kuti ndoita sei. Saka ini zvagara zvingondinetsa kuti ko Ishe zvari kuti ndichaona kuti ndoita sei. Zvinhu zvacho zvichazofambawo sei. Asi ndakangoti ndichibva kutaurawona Ishe. Ndichisvikawo kumba ndakabva ndasvikiranawo nemari yacho yekunobvisa kwanati zvara yako. Saka ndoda ngotendo ishe nezvo.